Sorry achi, ndipe mari yangu ruva chinhu changu enda sina bhadhara. Uda kuenda kumusina bhadhara wabva kurova chinhu changu. Kuita kuchisakadza kudaro. Ndipe mari yangu uende, ndipe mari yangu. Aukuenda ndipe mari yangu. Ndoda mari yangu. Wadzikisa izvi chii? Izvi ranoda ndidzikise nderipi chinhu changu wachitorova iwewe. Waenda kuchirova chinhu changu iwewe. Kuita kuchiparadza ukati unachirova chinhu chachihera iwewe. Unanyeba chachihera chirohwe kudaro. Aurove chinhu changu rega bhadhara mari yangu. Bhadhara mari yangu, ndoda mari yangu. Akaita zidanda ramarovesa chinhu changu manduzoti hamuna mari mimi. Ndoda mari yangu. Ndoda mari yangu. Makurira akaita danda ramarovesa chinhu changu manduzoti chii? Ndoda mari yangu. Tasai kukura kuvacha danda renyu. Ndipe mari yangu. Tasai kalaptop kamarova. Katendisa tikadika kaine danda renyu ramarovesa. Ndoda mari yangu. Ndoda mari yangu. Tarisai kalaptop kadanda ramarovesa. Tarisai. Ndoda mari yangu mimi. Unasaiza vanhu. Ndipe mari yangu.